Andaitaura kuti Joza ina basa aindishauda achiningira nhasi kuti ndazowa reminder kuti ndakambokutichira mataura takavaka dzimba neJoza azvina kuramba kwenda unoshanda Joza uchidzoka padheni andambozviramba izvo zvitori right isi taitomboenda enda mashow tidzoka do mashow achanga ari angasina na basa mashow ekuJoza yango taitoshandira hembe zvedu nekuda sei mari yedu iri muno muZimbabwe muno isusu tirimo muZimbabwe takafa dzokai padheni kudzoka kudheni akuuraye nyamukashauda hana basa nazvo gosana basa reJoza dzokai kamugare dzimba makudzoka kunzi muzogara mudzimba dzamakavaka yenyoda kushauda shout all you want now stand with my word Joza ina basa wekuZimbabwe tizoshanda tese kunoku nhamo yedu ndeyedu tese kana munhu wamuda kutuka uya mumutuke ari muri kudheni kwete unoyazotuka isusu kunoku imi muri ikoko dzokai makutanga madestitutes makavaka dzimba kunoku come back home still as that shout at me all you want but what I'm saying is the truth uyai padheni Muridzo ndini Mazepe ndiri pano ndinoona maposta ako ndinoona music yako ende ndinoifarira but today you crossed the line and sa artist you were not supposed kutaura message yawataura whether it's a joke yekuti hanzi dzokai kumusha. Musician Muridzo faces backlash after sharing his views on Zimbabweans who were driven out of South Africa by xenophobic groups. Mukomana akataura akati kana muchida kundituka henyu asi chokwadi ndechekuti dzokai kumba. Mashoko Muridzo aya haana kufadza maZimbabweans anosanganisira Mazepi uyo azosvika pakumuudza magara moyo. Kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino channel yeZim Witness TV pandinodzoka nemaupdates akasiyana ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe ndikuda kuti muteerere mashoko akataurwa nemuimbi Muridzo achiudza maZimbabweans ari kudzingwa kuSouth Africa. Then reply yakazopiwa after ataura zvaakataura. Asi kana mapedza kuona mavideos aya ndinokumbira kuti sangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro pemashoko akataurwa Muridzo pamwe chete nereply yaakazopiwa naMazepe. Ndichiimba nongo vanhu vakawanda pandaitaura kuti Joza ina basa aindishauda achiningira nhasi kuti ndazowa reminder kuti ndakambokutichira mataura takavaka dzimba neJoza azvina kuramba kwenda unoshanda Joza uchidzoka padheni andambozviramba izvo zvitori right isi taitomboenda enda mashow tidzoka do mashow achanga ari angasina na basa mashow ekuJoza yango taitoshandira hembe zvedu nekuda sei mari yedu iri muno muZimbabwe muno isusu tirimo muZimbabwe takafa dzokai padheni kudzoka kudheni akuuraye nyamukashauda hana basa nazvo gosana basa reJoza dzokai kamugare dzimba makudzoka kunzi muzogara mudzimba dzamakavaka yenyoda kushauda shout all you want now stand with my word Joza ina basa wekuZimbabwe tizoshanda tese kunoku nhamo yedu ndeyedu tese kana munhu wamuda kutuka uya mumutuke ari muri kudheni kwete unoyazotuka isusu kunoku imi muri ikoko dzokai makutanga madestitutes makavaka dzimba kunoku come back home still as that shout at me all you want but what I'm saying is the truth uyai padheni. Muridzo ndini Mazepe ndiri pano ndinoona maposta ako ndinoona music yako ende ndinoifarira but today you crossed the line and sa artist you were not supposed kutaura message yawataura whether it's a joke yekuti hanzi dzokai kumusha Joza ina basa. Inini ndakafirwa nevabereki ndiri nherera ndakaenda kuJoni nekutoshaya musha wacho wekutogara ndikandoshanda ndikatoshayiwa mari yekuvaka musha kwemakore. Doesn't mean ndoda kugara kuSouth Africa kana kuti zvanga zvisingarevi kuti ndiri kunakirwa neJoni. Ndandisingadhakwi, ndandisingamwi doro, ndandisingahuri. Matambudziko edu akasiyana.
wanzwisisa ndimuredzo. Zita rangu ndonzi Mazepe. Pamwe haundizivi. You crossed the line. Munhu wese akaenda kuSouth Africa akatoenda just because of kutambudzika kwemuZimbabwe nekutoshaya. Ende havasi vese vanoenda kuJoni vondogara 10 years vachishanda vachiwana mari. Indaishandira hupfu kuJoni. Wanzwisisa? Ndaishandira hupfu nemapieces. Ndadaira video iri nekurwadziwa kuti uneka kuseka kauri kuita vanhu vari kuSouth Africa. How stupid you are. Kana pasina vanokuudza inini saMazepe nematamburiro andakaita muJoni nemakore andakagara ndikashayiwa mari yekubuilda chero kuvaka musha chaiwo. I have to tell you, kurai mukoma. Whether maita ejoke or maita chii, kurai. Tinokudai saartist. Hatina kana kumbonzwa like vanhu vakaita sana Jaya Praise, vakaita ana Macheso vachitaura hunhu hwakadero uri saartist anodiwa nevanhu nemusic yake. It's like muri kuseka. You know, whether mune vanhu vamuri kubatsirawo kuti vauye kuZimbabwe kana kuti makamubatsira kuti vanhu vauye kuZimbabwe, you don't have kubuda namashoko akadaro. It's like muri kutoseka kuti vanhu vari kuJoni vakatadza kudzoka kumusha nokuti vaifarira kugara muJoni. Hataitoda kugara muJoni nevanhu vari kudzoswa nhasi kuSouth Africa havaitodawo kutogara ukoko, but zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Mukoma, musadero. Kana pasina vanokuudza vachitya kuti pamwe vanogona kutaura nezvenyu, I am here, I can tell you. Tinoona zvedu maposti edu muchipiringisha vanhu muchitaura zvamunoda muchiita sei. Pane mazuva aperawo awakambotuka uchituka vanhu uchituka vanhu tikambonyarara tikati aiwa kuda muartist wedu, but not this time. And muridzo tine hama dzedu zitoriwo kuJoni dziri kukembi uko dzakamirira mabhasi. You need to stop addressing what you are addressing now. Tine vanhu vakawanda vakatoluza life, vakatofirwa nehama dzavo kuJoni nekutoshaya kuti vodii vodzokera kumba kupi, voenda kupi. Tine hama vatori izvezvi vari kudzoswa kuZimbabwe vasitorina misha nepekundopinda, but vakagara kuJoni vachishanda asine nhau yokushaya. Dzikamai mukoma, muri artist, muchada kumira pamberi pemaZimbabweans muchiperforma. You need to stop it. Kana pasina anokuudzai, isusu ana Mazepe ndo basa redu iroro. Whether you like it or not, we talk about it because you come pa social media wauya tinokugamuchira nemaoko maviri kuti welcome. Stop insulting people kana uri artist. That's an insult. Mazuva aperawo mai insult vanhu imi mukoma imi tikakunyararirai. Not this time in this situation. Togona kutokanganwa mashift atiri kuita kuno kuEurope. Ndiri kuEurope kaini kana mamusingazvizivi. I am more than you as artist. You are nothing. Hauna chinhu. Panini ndiri kuno kuEurope inini. Salary yangu haienderani nemusic yako yaunoperforma muZimbabwe. So you need to stop it. Siyana navanhu vari kuJoni vakaenda kundotsvaga mari yavari kutsvaga. Handiti ndakanzwa futi uchitaura zvekutuka vamwe vanhu vandisingadi kutaura nezvavo. Don't let me to come and address you. Thank you. But what I simply want to say, did you reply a Mazepe Mabisho? My name is Mazepe. Mkoma wangu andizoti mkuru ndiani ni name. But I'm just saying, pa issue ya mamchitaura nezvayo boys. Ini ndakatu at least ini ndakaya addressa. And then bandatu siyana nazvo. Ndikatukwa nevakandituka and then I went ndaona kuti no, the way I presented the story yanga iri, I presented it in a wrong way and all of that. And then ndikazoti alright, it's fine, let me put a helping hand tingozobatsirana nevari tase nevari kudzoka. Actually how I said it, I think ndo zvisina kunyatsobuda zvakanaka, but what I was saying was true.
So I'm saying kune mazepe ne the whole family ya comment section ya kwa yese. I'm sorry cannot funga makatadzirwa. It's fine, I'm very sorry. I apologize even to the people who are kwangu ku page. I apologize. Mataura ndikaita nyaya anga kadhakwa but nyaya ndaida kubuditsa yakabuda. So if vanhu vakatuka vakaita say I've actually accepted kwese kutuka kungaita I've actually accepted zvese I accepted. But please, if you're a person and you say, and I know you always want kutuka endi chero ndikaita chakanaka chinongotukwa, chakaipa chinongotukwa, chiri pamiddle chinongotukwa. Hapana chandinoitira munhu anonzi muZimbabwean chanototi endi thumbs up. It's 1 2 3 people. If I put out music, nowadays people are blue ticking music. I accepted that. Ndakatozvibvuma nemoyo unoda kuti nemoyo usingadi. Ndakazvibvuma zvese. You get it? But right now I'm saying inini nekupera kwangu handizvo. I know everybody munoziya kuti kana kuti munotaura muchiti endi ndapera. Fine, I accept. Ndapera. So then kana ndapera, why do you keep talking about me nekupera kwangu? Why don't you just focus on vasina kupera? Focus on vamunofunga kuti musicians ane direction. Focus on vamuri kungofunga kuti ndiye ari right. And is a bad person. I'm a bad person. I've accepted that. Everybody says I'm a bad person. Even when something happens, ndikauya ndikapakataurwa chinhu, ndikuya ndikachadresa kuti no, chinhu chachisiri chomuitikirwa chakaita zvakaitika so. Hapana anomboya achizoti alright tanzwisisa endi vanongoya vachingotuka. Just simple kuposta kana ndiri kwane ndiri. Just insult after insults. And I've learned to accept that. So please, do your lives. Enjoy what you enjoy most. Idai artist wa munoda. Momaka wa makamaka. But stop going to my page anyway and then you open up stories about endi kutimite ma views. Nekumoza panotaurwa nezva endi, ma views anowanda and ma comments anowanda. Nekuda kuti everybody anenge achongotuka endi. I'm accepting that. Just leave me alone. And I do what I do. This is my Facebook page. I say what I want. I concentrate on myself, on my page. Do you get it? How we said it, nyaya yakatotaurika ikatopera tikaita damage control, tikaisa ruoko helping hand paida kuhelpiwa. Even after taisa helping hand yacho, still vanhu munongenda mapodcast enyu munotuka end. Let me be, guys. Andina ndombo yakumba kwake. All I do is I'm just a person who make fun out of everything. Ndichina kidzone life yangu. Ingona kidzweyo neyenyu life yenyu. Mosi ya yangu nekudhakwa kwayo. Ndirirombe, I accepted. Amundifarire, I accepted. Ndiri zvese zvamunoda kutuka, I've accepted. And I don't care. What I care about is my well-being. You understand? So just keep talking about things that you value most and stop me. I don't have any value, Kwamuri. You understand? Just leave me alone. Stop posting Mr. Tarangu. You get it? No. That's bad. Stop posting Muchitaura Starangu. Anditauri mazitenyu. So don't speak about mine. Understand? Kana mda kutuka comment section iripo. Munhu wese ane opinions ake. Chero
chinhu chakaipa uchida uchiti chinhu chakanaka, unongoisa comment yako. Handina kana munhu andakambosungisa kuti ataura bad about me pasocial media. I just leave it like that because munhu wese ane pfungwa dzake nemuromo wake zvokutaura zvaanoda. You get it? I don't even get mupfungwa dzemunhu kuti iwe rega ndidaini. Even ndichipedza video rinori 3/4 yemacomments anenge ari kutuka. Do you understand? But I'm just doing me. Leave me be. Kuma uyu kwenyu nyangu mukandituka, thank you, I've accepted kuti ndizvo zvatongovapo. You understand? Makandida mukandiramba. You understand? Makandifarira mukandivenga. Anongondida keep loving me. Asingandide siyana neni oingoenda nemunhu unoda. This period. I do my life, I don't do anyone's life. Do you get it? Peace. Gosh.